tinokutendai ende tinonamata kuti dai Mwari vari kumusoro kudenga vakuansai maprayers enyu amuinawo. Ndinoziva umwe nomwe ane prayer yake yakasiyana, asi kushingairira kwamuri kuita kunge muri kunamata muri pakungouya every day. Muno muAmerica mune zvinhu zvakawanda zvinogona kutiita carry away kuti tiende tisiye service, asi vana vaMwari ndoda kukutendai necommitment yenyu. Patiri kutanga tina mufundisi Jonas palaini, ndokumbira munozotipa opening prayer. Mufundisi Jonas, muri pamute. I'm not sure kuti muri kutinzwa here. Tinokumbira kuti muzotipa opening prayer, and tinoda kuti vanhu nhasi tine guest preacher edu too. Saka chava nenguva yakanaka. Don't go anywhere. I want to promise you, don't even blink. Munomisa shoko rakakosha nhasi. Tine vaparidzi too, all the way from Zimbabwe. Zvinhu zvakatikoshera, ende munoziva takasiyana time. Kusiyana kwatakaita time kunondikoshera kuti maefforts avanoita ese, ende tinoziva nyika yedu yeZimbabwe kuti zvinhu zvakaoma sei kuti uconnecte unge uchishare shoko kwenguva yakareba kudai. So tinoda kuvaremekedza zvakazara. Mr. Mufundisi Jonas, tinokumbirawo motiisirawo muparidzi wedu, guest preacher wedu wekutanga ndiMinister Elad Cherai, tese tinovaziva. Ndosaka ndataura kuti nhasi tine 2 vaparidzi vese vane shoko riri kupisa. I can assure you, even ndisati ndamborinzwa, ndinozviziva kuti nhasi pachaita fire pano. Pastor Jonas, tinokuremekedzai, motipa opening prayer. Thank you. Tinotenda nenguva yakadai vanhu vaMwari, chokwadi sekutaura kwaita maijechete maigosa vedu. It's been an enduring time and an exciting time, an adventurous time of revival naMwari vachitaura nesu. Regai tinamate tirege kupedza nguva nekuti tatone nzara isu yekuda kunzwa shoko. Baba wedu wakarurama wakaita denga nepasi, tinokutendai Mwari nenguva yamanheru ano. Mwenje wenyu warereka, mwoyo yedu yateramira kunzwa soko renyu. Zviri kure ngazviuye pedyo, zvakasungwa zvisunungurwe, zvakavanzika zvibude pachena. Mwari anotaura nemwoyo yavanhu, Mwari anotaura nemurangariro, anoziva chaizvo izvo zviri kutishungurudza, anoziva chaipo ipo patofana kutsika. Munongedzeri wetsoka dzedu, chitinongedzerai Baba. Tinonamata kunyange nevanhu venyu ava vamatuma neshoko nhasi, Elad Cherai nezita raJesu. Baba wangu wekudenga, muzodzei, mukomborerei, mufukei. Ndoziva makaisa chinoshamisa maari kare chamunoda kuti apakure kwatiri nhasi. Ndinonamatira chiropafadzwe zvino paanoshama muromo wake Mwari. Let him be invisible and you become visible. Let the words of his mouth and the meditation of his heart be made acceptable in thy sight, O Lord, our strength and our Redeemer. Tinokutendai Mwari, mazvita nenguva yakadai. Tinoremekedza kufamba kwese kweprogram nemuparidzi achapinda pechipiri. Tinonamata kuropafadzwa mbiri nhasi idzokere kwamuri, muzita raKristu Jesu muponesi wedu. Amen. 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 Tinokutendai Pastor Jonas nemunamato wakadziya. Such a home prayer. Hanzi matangiro akakosha. Matipinza paservice yenyu takatodziya kudhara, tatomirira shoko. Vana vaMwari tiri kufamba netheme inoti looking unto Jesus. Musatarisa zvimwe. Don't get distracted. Kune zvinhu zvinoti distract. Handisi kuda kupinda mushoko rapreacher wedu nhasi, asi ndiri kungokupai introduction kuti musatarisa kumasides. Tarisai kumberi sadriver ari kudriver mota yake. Tarisai kuna Jesu. Let's focus unto Jesus. The men of God, tinokurespectai, tinokudai, tinokufarirai, kukushedzai all the way from Zimbabwe. Pane zvamunazvo zvakakosha zvatiri kunzi naMwari, mutipakurire. Itai sekutumwa kwamaitwa naMwari. As the Spirit leads, taurai zvese musatitya. Iyi yakanakira kuti iZoom, pane mafesi mashoma. Isusu muri kutiona tichaedzawo kusmaila kuti mutaure shoko rese ramapiwa naMwari. It was an honor kumbovawo Minister Cherai. Saka ndinoziva zviri kubva mamuri. Ichokwadi kuti Mwari kana vagadzira something, we can't stop it. Takafunga kuti Mr. Cherai maenda kuZimbabwe, but Mwari vari kuti no, you have to preach this word.
Preach it, men of God. Notenda. Thank you so much. My Jechet, it's good to see you. I don't know, can you hear me? Yes, amen, amen. I can hear you clearly. Notenda, it's good to see you. Mama, it's good to see you. Baba Jechete, moyo wangu uri kunzwa kufara zvakanyanya. Amen, amen. Tata ni nguva yakareba tisina kuonana. Asi ndinoda kutenda Mwari. Regai ndipinde mushoko raMwari. Tiregedze kuparadza nguva. Let's just get straight into the word of God. First of all, I would like to start off by honoring God who has given me this opportunity. Ndoda kutenda Mwari wanipa mukana uno wekushumira evhangeri. Inyasha dzaMwari. Kaona uchirangarirwa. Mwari wachikutiwo apo chimbonoparidza apo inyasha dzaMwari. Ndoda kuvatenda nemukana wavandipa manhero ano. Todawo zvekare kuremekedza varanda vaMwari vari online. I want to honor Reverend Dr. Faith Nyagato and also Baba Nyagato. I see you, men of God. Ndinofara kuonai vanhu vaMwari. Ndinokuremekedzai Reverend Jonasi, men of God. I appreciate you so much. Ndinokudai munhu waMwari. Mwari wekudenga wakuitirei zvakanaka. Ndinodawo zvekare kuremedza everyone varipo who is online today. I see a lot of people who are joining in. Nevamwe varipo. Mwari wekudenga akuitirei zvakanaka. Ndiremekedzawo zvekare munhu akandiapproach aitaura neni all along kubva kumashure, Baba Jazi. Thank you so much munhu waMwari for all your efforts that you were doing, getting in touch with me, muchigara muchindiudza zviri kuitika. Totenda Mwari naizvozvo. Chiregai ndiregedze kuparadza nguva. Let's get into the word of God. If you have your Bible, I would like to open to our theme scripture, Hebrews chapter number 12. I would read verse number 1 and verse number 2. It's a very common portion of scripture. Scripture yakajairika zvikuru. Asi ndinotenda kunazvo zvaanoda kutaura pakati pedu. Ndichaverenga New King James Version. Rinoti iro, wherefore seeing we also are compassed about with so great a cloud of witness, let us lay aside every weight and the sin which doth so easily beset us, and let us run with patience the race that is set before us. Verse 2, your Beatty, looking unto Jesus, the author and the finisher of our faith, who for the joy that was set before him endured the cross, despising the shame, and is set down at the right hand of the throne of God. And zvekare kubhuku yaMateo chapter number 14. Mateo chapter 14. Ndichaverenga kubva pavhesi ya22. Inhau yakajairika asi ndichaiverenga nekukasika. And straight away, tangira verse 22. And straight away Jesus constrained his disciples to get into a ship and to go before him unto the other side, while he sent the multitudes away. And when he had sent the multitudes away, he went up into a mountain apart to pray. And when the evening was come, he was there alone. But the ship was now in the midst of the sea, tossed with waves, for the wind was contrary. And in the fourth watch of the night, Jesus went unto them, walking on sea. And when the disciples saw him walking on the sea, they were troubled, and saying, it is a spirit. At the version say, it is a ghost. And they cried out with fear. But straightway Jesus spake unto them, saying, be of good cheer, it is I, be not afraid. And Peter answered him and said, Lord, if it be thou,
Kana murimi ishe, bid me, command me to come unto thee on the water. Command me that I may walk on water. Now, verse 29, and he said, come. And when Peter was come down out of the ship, he walked on water to go to Jesus. But when he saw the wind boisterous, he was afraid, and beginning to sink, he cried, saying, Lord, save me. And immediately Jesus stretched forth his hand and caught him, and said unto him, O thou of little faith, wherefore didst thou doubt? And when they were come into the ship, the wind ceased. Then they that were in the ship came and worshipped him, saying, of a truth, thou art the Son of God. Ngatikota msoso wedu ndinamati Baba, ndinokutendai panguva ino yemanheru ano, ndinokutendai neshoko ramandipa kuti titaure kuvana venyu. I thank you, Lord, for the spirit that inspired in its writing. Iwo mweya umwe chete iwoyo Mwari wakafemera pakunyorwa kwawo. Ndiwo umwe chete Mwari ngaundifemere manheru ano pandichatsanangura shoko renyu. Ndinokutendai Baba, for your glory and for your honor, in Jesus' name, amen. Amen. Taverengesa kuramwari kubhuku ya Hebrews chapter number 12 yandinodaira kuti itheme yedu yeconference ino. Ndichaita sendino I will turn a blind eye on certain issues dziri ipapo. Unonzwa munyori webhuku yavaHebheru anonyatsotanga nayo achiti takakombwa negore rezvapupu. Anoenda pamberi achida kutsanangura nyaya yake, obva atanga kuti ngatibvisei izvo zvinotinamatira kana tichimhanya nhangemutange iri mberi kwedu. Now, chapter iyoyi unofana kunzwisisa kuti chapter iri kuuya after Hebrews chapter number 11, yemunyori achitaura pamusoro pevarume navakadzi vakaitirwa tsitsi naMwari vakafamba nechinhu chinonzi kutenda. Now, munyori anotanga kutiudza pamusoro penhoroondo yezvinotaurwa pamusoro pana naAbrahama naDhavhidhi vachitaurwa, zvokuti wega unonyatsonzwa kuti hei noi varume vekutenda vari kutsanangurwa pano. Zvino apedza chapter iyoyo, anotanga chapter ya12 achitaura kuti chitarirai muone kukura kwakaita gore rezvapupu revarume vakafamba nekutenda zvakadai. Anobva atanga kuencourage avo vatendi kuti chinzwai kaimimi, ava zvavakafambawo nekutenda, kana nemiwo futi munogona kuzviitawo. Pamuri kufamba apa, chimekai sure kuti pamuchafamba apa munofanirwa kuziva kuti pane zvinhu zvinoda kunamatira pamuri. Zvimwe zvacho zvinouya nenzira dzakasiyana siyana, zvimwe zvacho munogona kuzvinzvenga, zvimwe zvacho zvinongoerekana zvauya pamuri. But kana zvauya, ndoda kuti mumeke sure kuti Mwari unokubatsirai kuti muzvibvise. Asi munofana kuziva chinhu ichi kuti pamuri kuita zvese izvi muri panhange mutange. Now, nhange mutange yacho iyi akatitsanangurira mubhuku raHebrews anoti we are on a race. Asi chaakatiudza, haana kutiudza kuti tiri on a race yekuti race yacho iyi iri race iri against each other. Izvozvo haana kutaura. Akati umwe nemumwe ane nhange mutange yake. Ndokubva atipa formula yacho, ndokubva ati iwewe kana uri munhange mutange yako, tarira pana Jesu. Haikona kutarira umwe ari parutivi newe nokuti ari panhange mutangewo yake. Now, anotsanangura achiti kana tadaro, anobva atipa formula yekuti iye wacho watiri kuti Jesu akatombofambawo nenhange mutangewo yakewo achimhanya. Anotitsanangurira obva atanga kutiudza kuti Jesu uyu ari panhange mutangewo yake akanga aine price yaakanga akatarisirwa yekugara kurudyi rwaBaba, zvakataurwa kubhuku yaMapisarema chapter 110 pavhesi ya1. Munyori anotsanangura achiti Jesu akakurumidza fokasa
iye neprice yake ndokubva aregedza kutarisa zvimwe zvese zvokunyadziswa kwemuchinjikwa nerufu nechii, ndokubva atarisa paprice yake. Saka ari kutiencourage isusu sevatendi kuti chinzwaika kana imimi mumhanyawo, chinzwai imimi kuti kutenda kwenyu kuti kusimbiswe kwevarume vanda ndichitaura nezvavo pachapter 11, hakuzi muri kugona kwenyu kana kuti kuita kwenyu, kunotangwa naJesu. He is the author and is the perfecter and is the finisher of your faith. Now tiri ipapo pane background ipapo ndokubva ndaverengesa bhuku yekwa Matthew chapter number 14. Ndoda kuti munditerese maminutes mashoma ndichatsanangura shoko raMwari in a certain way that I know the Lord is going to do you good. Now chapter 14 ya Matthew inotangira Jesu aita mukurumbira zvokuti wakasvika kuna Herod. Wasvika ndokubva Herod wabata John the Baptist, ndokubata John Mubhabhatidzi. Ndopaunonzwa nyaya ipapo yekuti mwanasikana wamai vaya ndokutamba ndokufurirwa naamai akati ndoda musoro waJohani kudii. Ndo pane nyaya yacho ipapo. Now Bible uchireverenga unonzwa shoko raMwari chiti ndokubva Jesu aenda into the wilderness, ndokubva vanhu vazhinji vamutera ikoko, vamutera. Ndokubva vanhu vanetsekana nenzara. Jesu akabvunza vadzidzi akati wafidha neiko? Ndokutaurwa nyaya dzakawanda. Hapana chiripo. Ndokuzoti leta ndokuzowana kamukomana kanga kaine lunch box yako, ndokuita munana, vanhu ndokudya. Vanhu vadya ipapo. Jesu achipedza kufidha vanhu ndokubva audza vadzidzi vake zvikanzi inini chipindai mubhoti muende on the other side, inini ndichasara ndodismisa vanhu. Now vadzidzi nemhaka yekuti vanoda Jesu, vadzidzi nemhaka yekuti they are obedient to the words of Jesus, they got into the boat and they left. Jesu ndokusara ndokudismisa vanhu ndokubva vaenda. Bhaibheri ratibuditsira pachena rikatiti iye ndokubva aenda mugomo as was his custom to go and pray. And when he went up into the mountain and he started praying, apedza zvinonzi neBhaibheri akaburuka mugomo ndokusvika pashore, ndokutsvaga bhoti ndokushaya. Nemhaka yekuti ndiMwari haana limitation, ndokuona kuti panapa chirega nditeere vakomana, ndokubva atanga kufamba pamusoro pemvura. Now watch this. Achifamba pamusoro pemvura, Bhaibheri rinoti kwakanga kuine mafungu airova boat to and from. And the Bible says it was now about the fourth watch. Now the fourth watch dzanga dziri nguva dze 3 a.m. sedzino dziri kuno kumusha kuno kuZimbabwe, around 3, between 3 a.m. to 6 a.m. around that time. Now ukariverenga zvakanaka, vadzidzi havana kutyiswa nemafungu. Verengai zvakanaka Matthew chapter 14. Havana kuvhundutswa nemafungu nokuti vamwe vavo pakati pavo vaiva so skillful in the issues dzine chekuita nekudhila nemvura nemabhoti, nokuti vana Peter vairedza vasati vadanwa naJesu. Now havana kuvhundutswa nepavanga vari kuti mafungu ari kurova bhoti nekuti pakati pehusi hazvina kuvatyisa. Bhaibheri ratiudza kuti pavakazoona Jesu akufamba ari pamusoro pemvura, nokuti kwavari chavanoziva chavanogona kudhila nacho ndechekuti vakaona mafungu achirova nemvura, zvinhu zvavajaira, vagara vachizviona pavaimboredza. Asi chavasina kujaira, havana kujaira kuona vanhu vanofamba pamusoro pemvura. Izvozvo kwavari, it's not an ordinary thing. Ndo paunonzwa Bhaibheri chiti vese vakabatwa nekutya. Vabatwa nekutya vakati igoritoto. Nyamba chiri kuvaita kuti vati igoritoto ndechemukurumbira wavanzwa waHerodhi wanetsa uko. Ivo mupfungwa dzavo vakafunga kuti pamwe zvino Herodhi unogona kunge wabata Jesu wakamuuraya, isu tisiko ikoko. Saka pfungwa dzavo dzadzadze kufunga kuti pamwe Jesu watova chipoko. Jesu akati hey vakomana, mirai musatya ndini. Vachinzwa kuti zveshuwa ndiye Jesu wena, voice ndiro tarinzwa, ndiye Jesu. Vachinzwa kudaro
vose ndokubva vanzwa kuti vakomana kana Jesu akuuya kwatiri zvino zvinhu zvedu zvanaka. What am I saying this night? I'm saying we are in a certain pandemic that the world has never been. We are in a boat. Tiri boat rekuti tiri panguva yekurohwa mafungu to and from. Hatina mabudiro hatinogona kuita muboti. COVID-19 has made the world to be at a standstill. Everyone is in the boat. Umwe neumwe haagoni kubuda nekuti hatisi kuziva kuti tikabuda imo munomu Mwari unotiitira kupi, tinofamba sei. Now ipapo Jesu ndo paari kuuya achitaura kuti vakomana musatya ndini. Now watch this. Ndoda kuti muve this understanding before I go any further. Matthew ari kunyorera kune maJews kana kuti maJews akanga aripo panguva iyoyo. Because bhuku iri rakazonyorwa after Jesu atomuka atoenda kudenga atovasiya kare chechi yakutofamba. Ndo pakanyorwa bhuku iri. Saka ndoda kuti muone chinhu ichi. Nguva yakanyorwa naMatthew bhuku iri, Matthew waiedza kungotsanangura kune chechi yakanga iripo yaifesa persecution. Ichiti kana makuona kuti maakunzwa kuti zviri kuitika kwamuri zviri kukumanikidzai left, right and center. Muri pakati papo pemafungu. Ndoda kuti muzive kuti kuna anonzi Emmanuel, Mwari unemi, unogara aripo. Pamunofungira kuti hapo ipapo ndo paari chaipo. Regai ndiudze umwe munhu arikanditeerera manhero anhasi kuti whether you are in any situation, whether you are your business, your job, your kubasa kwako zvinhu zvaita at a standstill because of the COVID-19. Jesu arikutipa assurance yekuti he is the Emmanuel, God who is with us in any situation, whether takaomerwa, whether zvese zviri right, whether tiri mubhoti, tiri 12 takaungana imomo, it's a very small boat. Jesu arikutibuditsira pachena kuti nyangwe mukaenda pakaita sei, ipapo musatya, ndinosvika ipapo. Now, Bible uchiverenga unonzwa wemadisciples ari pakati pavo anonzi Peter. Peter anokurumidzawo bhati aiwa, kana muri Jesu, command me that I may come. Let me show you something that maybe you had never seen before in the word of God. Watch this. According to the book of Matthew chapter number 4, verse 4, unonzwa uchitanga naye pa chapter 4 verse 1, unonzwa Bible ichiti zvino Jesu achipedza kubhabhatidzwa wakatungamirirwa namweya kuenda kuwilderness. Waenda kuwilderness ikoko kunotemptiwa. You went to be tempted of the devil. Now the first temptation that Jesus got, the devil said unto Jesus, if thou art the Son of God, turn these stones into bread. Now watch this. Peter achitanga kubvunza Jesu kuti itai ndiwe. Peter anoti kuna Jesu, kana muri imi. Now inzwire kuti kana muri imi rakataurwa naPeter, nokuti Jesu pa the previous verse yacho anga abva kuvaudza kuti musatya ndini. Inzwira kashandiswa ipapo rekuti it is I, zvinoreva kuti I am. I am zvichingoreva kuti it is the name of the Lord. Uchinzwa paya kuna Exodus zvinonzi nhai Mwari naMozisi ndichati ndatumwawo nani, zvikanzi iwe unongoti the I am has sent me. Saka zvoreva kuti Jesu paari kuudza vadzidzi kuti ndini, ari kutotaura kuti it is I, the Son of God. Now saka Peter paakubvunzawo Jesu kuti if it is you, akuita semunhu apindwa futi mutsoka dzewakaipa akambouya kuna Jesu akati kana uri mwanakomana waMwari, itachinja matombo aya ave chingwa. Peter akubvunza Jesu achiti kana muri mwanakomana waMwari, taurai kuti ini Peter ndifambe pamusoro pemvura, mvura iri liquid ngaichinje fomu yayo, ndigone kutsikawo pamusoro payo semafambiro amuri kuitawo imimi. Meno kana pane umwe munhu ari kundibata ipapo. Peter ari kuti kuna Jesu, according to Matthew chapter number 4, ari kuda kuti the same, ukatarisa nyaya dzacho Matthew chapter 4 and Matthew chapter 14, Peter ari kutaura almost similar things to what the devil said to Jesus in the wilderness.
Now ari kuti itai kana muri imi mwanakomana chiitai kuti ndigonewo futi kufamba pamusoro pemvura sezvamuri kuita. But chiona hii response yaJesu kuna Satani muna Matthew chapter 4 neresponse yaJesu kuna Peter in Matthew chapter 14. Matthew chapter 4 Jesu anobva apindura ipapo zvikanzi men shall not live by bread alone. Nai Jesu ko Satani angoti chinjai matombo aite chingwa, ko zvevanhu zvabva kupi? Koma kutanga kutaura Satani angoti kana muri mwanakomana wamwe chinjai matombo aya aichingwa. Haana kutaura kuti ngatichinjei matombo aya tizopa vanhu kuti vadye. Satani akangoti kana muri mwanakomana. Jesu ndokunoadresa kuri kubva motive yewakaipa nemhaka yekuti Satani it was a temptation that had to do with why Christ came. Watch this now, which means kuti Jesu ndokunonanga motive before ya Satani ndokunoiti do akati men shall not live by bread alone. Chibomira Satani aikona kuda kundingwarira. Men shall not live by bread alone but by every word that proceeds, watch this, from the mouth of God. Zvoreva kuti Jesu apa ari kukota Deuteronomy chapter number 8 verse 37 if I'm not mistaken. Yezvakataurwa kare naMwari vachitaura kuna Israel. Now, according to Matthew chapter 14, Peter ataura almost similar words kuna Jesu. Jesu inzwai mashoko ake ataura achiti iwe Peter, hey wena ndini mwanakomana waMwari usandiedza. Jesu akangoti huya. Nai Jesu seiko makurumidza kubvumira Peter kuti huya kuna Satani makakurumidza kumuisa mabreak. Why kuna Peter mati huya? Nokuti Peter is a man. Watch this. Peter is a man. And chaari kuita Jesu ari kubuditsa rinonzi the proceeding word rikuenda kuna Peter rekuti come. Zvoreva kuti Peter paachabuda mubhoti achitanga kufamba, paari kutanga kufamba Peter haazi kufamba pamusoro pe understanding yake kana kuti yekungwara kwake. Now let's go to Hebrews chapter number 12 verse number 2. Inobva yati looking unto Jesus the author and the perfecter of our faith. Zvoreva kuti what is then faith? Faith is the assurance, the title deed of things hoped for, the evidence of things that are not seen. Zvoreva kuti faith inotangira pashoko raMwari ichiperera pashoko raMwari. Hakuna chaunogona kuita chiri out of jurisdiction yeshoko raMwari kana wakutaura nezvekutenda. Matthew chapter number 6 yobva yati seek ye first the kingdom of God and his righteousness and all these other things shall be added unto you. And Hebrews chapter 11 verse 6 yobva yati without faith it is impossible to please God. For whosoever comes to God must believe that he is and is a rewarder of those who are in Matthew chapter 6 verse 33. Vanoita diligently seeking. Zvoreva kuti any seeking that is done outside of faith does not yield results. Saka Jesu paari kuti kuna Peter come, ari kurilisa inonzi proceeding word kana kuti shoko raMwari raakuita kuti Peter kutenda kwake kwakuchitangira ipapa pane inzwi ranzi come. Peter akuchifamba pamusoro penzwi raJesu rekuti come. Zvoreva kuti kutenda kwaPeter kwabviswa pane zvinhu zvinooneka kwaiswa muna Jesu. Zvoreva kuti Peter paakufamba. Now ngatimhanyei nhange mutange iyi takatarira kuna Jesu. Now chiri kunzi takatarira kuna Jesu, munyori ari kuda kutiedza kutitsanangura kuti kutenda kwedu ngakunge kuri pana Jesu. Nokuti kana kutenda kwedu kuri pana Jesu, ishoko rake matendero atinoriita ndo rinotipa kuti tigone kufamba pamusoro pezvimwe zvinhu zvatisingagoni kufamba pamusoro pazvo. Ndine munhu wandiri kutaura naye here manhero ano. I believe I have someone that I'm speaking to. In other words, then Jesus is saying to Peter, come. That preceding word according to Matthew chapter 4. Jesu ari kuti munhu angararami nechimba bedzi asi anorarama neshoko. Irori shoko iri ndo zvaakuita difference between his response to the devil and his response to Peter. Now paakuresponda kuna Peter ari kuedza kumutsanangurira Peter kuti Peter, mafambiro auri kuita pamusoro apa pema circumstances are around you handi kugona kwako. Ladies and gentlemen, I know we are in a difficult situation as in the world.
I know wherever you are, you might be in a different state, you might be in Texas, you might be somewhere different. But this one thing I know, and I know full well, we are not in a season of goodness. But just kuti ugone kufamba pamusoro pezvinhu izvozvo, ndine preceding word randinaro randoda kukuudza rekuti come. Iroro ndo richakuita kuti ugone kufamba pamusoro pezvinhu zvinonzi hey zvinhu zvakaoma. There is a recession in the world. People are going under depression, stress, diseases all over, everywhere. Now uchanzwisisa kuti Peter paakabvisa side yake kana kuti focus yake pana Jesu, ipapo ndo paakatangira kunyura. Watch this. Ari kufamba pamusoro pemvura nokuti ari kufamba akatarira kuna Jesu. Paakatarira kuna Jesu, inzwi neshoko rabva kuna Jesu ndo riri kumutsa kutenda maari, riri kumupa kuti pari kunzi panonyudza vamwe iye anofamba pamusoro papo, zvokuti vamwe vachishaya kuti ko vamwe nhai munozvigonawo sei, muri kuzviitawo sei, how are you doing it? Know that it is not my ability. My ability will make me to sink, because if I look at the things that are around me, ndinonyura, but ndikatarira kuna Jesu, ndinogona kufamba pamusoro pezvinonyudza. Ipapo Mwari unoramba achindikomborera nemhuri yangu, Mwari unoramba achindichengeta nemhuri yangu. Vamwe vagotya kuti nai vamwe zvavari kurwara vachibatwa nayo COVID kumabasa, ko imi sei musiri kubatwa nayo? Ugomuti aiwa hakuzi kugona kwangu, ini chete ndiri kufamba asi ndine wandakatarira, looking unto Jesus. My focus is on Jesus. You hear now the word of God in the book of Matthew. Unonzwa shoko ra Mwari rakuti Peter paakatarisa mafungu, when he looked at the boisterous winds, this is where I have a problem with Peter. Paanga ari muboti haana kutya, paanga ari muboti haana kuvhunduka, paanga ari mubhoti haana kudedera kuti vakomana mhepo iyi vakomana, nokuti mhepo aijaira kana ari mubhoti. Kana wazobuda panze ndofunga handizive kuti reality then started to kick in, kuti zveshuwaka pane vamwe vari kutofa nekuda kwechirwere ichi. Zveshuwaka vamwe, some companies have been closed, but ours is still functional. Zveshuwaka mhuri yangu Mwari iri kuchengetwa sei? Zveshuwaka, how am I surviving like this? Ipapo, the moment that you lose your focus on Jesus, you begin to sink. But praise the Lord, I love what Peter does. Peter then automatically, instantly, right there and then, Peter anodaidzira achiti, save me Jesus. Paanodaro, ladies and gentlemen, vamwe zvavo vanotaura vachiti Peter anga padhuze naJesu, zvokuti Jesu aigona kutambanudza ruoko rwake kuti amubate. Ini ndinotenda kuti shoko raMwari parakati Mwari achiti ruoko rwangu haruna kupfupikiswa kuti nyangwe Jesu aiva kure, nemhaka yekuti Peter akangodanidzira akati Jesu ndinunureiwo, ruoko rwaJesu handizive kuti rwakapinda sei pakati pemafungu, rwakanonyurura Peter ari ipapo ndokumuburisa mumvura. Ndo zvandinotenda, nokuti Mwari unoti ruoko rwangu haruna kupfupikiswa. Zvoreva kuti wherever in any situation that you are in your life, the Lord is right there with you. Mwari unewe ipapo pauri, no matter wherever you are. If you cry out unto the Lord, the moment you cry out unto, regedza kuita mutendi anoti kana wawana zvinokunamatira, regedza kuita mutendi wokuti kana wawana zvinouya pauri, kana wawana zvinokunamatira muupenyu hwako, obva waona kuti vakomana handichagoni kuita zvimwe zvinhu. The moment that you do that, ipapo paunodaro ndoda kuti udedzere kuti Jesu, save me Lord, save me. Ukaona kuti waakutonyura, save me Lord. Ukaona kuti mapepa etsamba dzekubasa kutouya kunzi no, we are laying off some workers, just be ready for something. Ipapo chitotanga kudedzera kuti Jesu, save me. The moment that you do so, the Bible says his hand is not short. Ruoko rwaMwari haruna kupfupikiswa kuti rubate pamusoro peupenyu hwako. What am I saying today? What am I saying tonight? As I conclude my message, what am I saying? The moment you look unto Jesus, paunotarira kuna Jesu, ipapo pawakatarira kuna Jesu, kutenda kwako kunotangwa, kunogumiswa,
kunovandudzwa imo muna Jesu. The moment that you do that, your life will never be the same again. People are going to ask you, how are you doing it? Uri kumbozvigona sei? Bible rinoti Peter, Jesu achiisa ruoko rwake achimunyurura kubva mumvura. Bible rinoti vakadzokera kubhoti. Ndinotenda kuti Jesu akanga asina kuzotakura Peter vakudzokera kubhoti. Ndokutenda kwangu. Ndinotenda kuti Peter akazinga akufambawo pasaidi paJesu vakudzokera vese kubhoti. There are certain things that you could not conquer when you are alone. But there are things that when Jesus is around, when you focus on Jesus, those things you are able to conquer them left, right, and center. There are certain things, there are certain decisions, there are certain hardships that you cannot conquer when you are alone. There are certain small roads that you are walking in that you think, I cannot do this when I'm alone. I'm pressed left, right, and center. My finances are pressed. How am I going to do this? When you are alone, unonyura. As kana una Jesu, aiwashe kana unotofamba pamusoro pemvura. You walk together back onto the boat. The Bible says when they got to the boat, the wind stopped. Let me tell you, ladies and gentlemen, muimbi wekweda akanyora akati matambudziko aya achapera ndichafara. Baba garai neni. Zvoreva kuti hakuna dambudziko rinogara nekusingaperi. Matambudziko ose anopera. Even COVID ichapera. Hakuna chese chinotopera china mavambo china magumo. Zvoreva kuti pese pavakazodzokera kubhoti vachinosvika kudai mafungu ndokuti ndokunyarara. Nevakasarawo mubhoti unonzwa shoko raMwari chiti vose vakati indeed this is the Son of God. What am I saying? The world shall see the hand of the Lord over your life. When we focus on Jesus, when we look unto Jesus, when we put our trust in Jesus, when we focus on him. Now, ukanzwa Bible chiti looking unto Jesus. No, ukariveringa in the original Greek. Akanyora aingwedza kutaura kuti you look away from the things that might try to take your attention and you focus them on Jesus. Now, pamunhu pane anonzi ma 5 senses. There's the sense of touch, the sense of feeling, the sense of smell, the sense of hearing, and the sense of sight. And now ukanzwa munyora achiti looking unto Jesus. Arikuti ngatibvise focus yedu pane zvimwe zvese zvinotibvisa. Ukatarisa, the sense of sight is one of the most powerful senses of a human being. Now the sense of sight chayakanakira ndechekuti kazhinji kacho kana uite the sense of sight unogona picture. There are a lot of things that you can picture in your head. Even when there is no sound, you can try and just imagine how it is going ahead. Now, munyori arikuedza kutiudza kuti paunotarira kuna Jesu, you are trying to guard what gets into your mind. Because what gets into your mind are pictures. The moment that you look to Jesus, there are certain images about who God is that come to you when you focus on him. The moment that you focus on Jesus, there are certain pictures that come into your mind. There is a certain imagination that gets into your soul, into your mind. Inokupa kuti unzwe kuti sure I can make it. Because chiri kuvandudzwa mauri, it's the faith that is the inside of you. I think I once said it, that then faith becomes the ability to see what God is seeing in what God is saying. Sazora kuti Mwari akati uchabudirira kana kuti Mwari akati let the weak say I am strong. What is it that God is looking at that makes him to say that you might be sick, but Mwari ari kutarisa chi, ari kuona chi muurwere hwako, pamwe autokuona wato right. Paari kuti let the weak say I am strong. Zvoreva kuti iwe unofana kuona zviri kuonekwa naMwari mune zvaari kutaura. Zvoreva kuti kana wakatarira kuna Mwari, you begin to see these images of how God is seeing certain things when he is speaking over your life. The moment that he says to you that my son, all is well, even when you look around you, ugogona kuona kuti hakuna chinobudirira. Ndosaka uchiona kuti paya nezuva riya Ahab anotaura, Ahab achiudzwa naElijah. Ahab anonzi naElijah. Elijah achinamata his servant. The Bible says that anoti vachinamata anotarisa kekutanga unzi hakuna chiriko, kechi2 hakuna chiriko, kechi3 hakuna chiriko, panonzi kechi7 Bible roti anodzoka muranda achiti ndaona kagore kanenge chanza cheruoko. Now according to the physical,
hakuna mvura iriko, kune kagore kadiki diki, but Elijah anogona kunzwisisa kuti there is something in the spirit that is now there. Kwane mvura yakawanda yaakuda kunaya. Chisunga ngoro dzako umhanye izvozvo, mvura yakuda kutonaya. Zvoreva kuti even in this instance, when I'm saying, when God says to you that it shall be well with you, you might not see kuti it is well. You might see everything, every contrary. Nokuti ukanzwa Bible chiti ngati manyei nange mutange, it means panitorine fight, there is a contrary wind that is trying to pull you back. Ipapo ukangoona zvatodaro chete, otobva waziva kuti patova necontention yavapo against a certain wind that is coming from the opposite direction. But ari kutiudza kuti the moment that we look to Jesus, Mwari ukataura kuti pane zvaakuitika munyika yenyama, even usina kuzviona munyama macho, chingotenda ndo panobva kutenda ipapo, ndo panozobva munyora akutaura kuti he then becomes the author and the finisher of our faith. As I conclude tonight, as I conclude in this place, I just want to encourage somebody. We are living in a time that is so difficult. We are living in a time where we have the pandemic. We are living in a time where the world is going. There are so many theories. Vakambotaura nyaya dzerapture kuti nyika yakuguma nevamwe vanotaura zvakawanda. Vandoda kuencourage umwe munhu kuti patinotarira kuna Jesu, when we look unto Jesus, he is the perfecter of our faith. When we look unto Jesus, there are certain things that are perfected. There are certain places that we could not walk on top of them. Unonzwa Paul achitaura na Timothy, akura ari kutironga, anotumira Timothy mwetsamba, 2 Timothy, if I'm not mistaken, chapter 4, verse 7. Anoti, Timothy, I have run my race. I have finished this race. I have been faithful. Ndamanya nange mutange. Zvoreva kuti pane imwe satisfaction kana takuzoverenga verse number 2 yakunopera. Bible rakuti Jesu, he overlooked the shame of the cross. There is a lot that he overlooked. Akangotarisa the glory which was set before him. Yekuti you were going to sit at the right hand of God. Ipapo the position of authority. Now what am I saying to someone? There are certain things that you may not be able to conquer in your lives. But when we look unto Jesus, we are able to walk on top of water. We are able to move on top of situations that we could not walk before. God is able to open certain doors in our lives that we never thought would be opened. You may just bow your head and I will pray. Father, in the name of Jesus, I give you all the glory. I give you all the praise. I thank you for your word because the entrance of your word brings light. I thank you for the light that is entered into our hearts tonight because of your word. Kuti patinotarira kwamuri upenyu hwedu haurambe hwakadaro. Tinokudzai mutsvene wakarurama, mazviita matiratidza kuti Peter paakadanidzira kwamuri akati Ishe ndinunurei, ipapo Mwari makatambanudza ruoko rwenyu mukamunurura. Tine vari kunditeerera, ndine vana vari kunditeerera izvozvi, vari pakati pemasituations avasingazivi kuti how they are going to come out of them according to their own mindsets. Vanogona kunge vakaplana kuti ndikadai zvinogona kubuda. Asi Mwari, tinokutendai nokuti tiratidzei kuti munogona kutambanudza ruoko rwenyu, tikagonawo kufamba pamusoro penzwi renyu, kutenda kwedu kukavandudzwa, tikakurawo mukutenda. Ndinokutendai Baba, mazviita Mwari manherano. Ndinokutendai nevaranda venyu, vaitirei zvakanaka avo vanzwa shoko renyu. Father, I give you all the glory, I give you all the praise. We thank you, Lord Jesus, for tonight. Let this word be a prophetic seed that has been planted in our hearts. Kuti Mwari patinosangana zvinotiremera, zvinotiomera, titi Mwari makatiudza pamusoro peizvi. Kana murimi, itai kuti tiuye. Tinokutendai Baba, mazvita mbiri yose nerukudzo tinodzorera kwamuri nokuti muri Mwari. Mazvita Baba muzita raJesu. Amen. Ndinodzora nguva yese kwamuri. Maichechete, thank you so much. Thank you, Mr. Chirai.